gore rineri parakatanga Passion Java akagara ataura kuti igore rekungangurwa ende tiri kuona kuti zvinhu zvacho zviri kuita zvichienda neikoko. Saka tiri kuti chi big up munhu wese akaprofita nyaya idzodzo. Vakomana makadzifambira nyaya idzi. Big up Passion Java wherever you are. Chiprofita chako ichi kaichi tiri kuti aiwa dai chazadziswa chekuti igore rekungangurwa kuti vamwe vachoka vambohafurwa because vanhu vakunetsekana, vanhu vatambudzika paZimbabwe. Imagine kuti vanhu vari kuti vari kutambura rimwe rinenge richitofarira kutambura kwevanhu kuti iro ringe richibudirira, riri kudiridzira ruva raro, dzinde reruva raro nemisodzi yevamwe vanhu. Zvinova izvo zvinhu zvisina kunaka. But pano pamhuri yeZimbabwe tadzoka zvekare kuti tionesane nyaya iyaya kuti yave papi, what exactly is going on and what is about to happen pane nyaya dzose dzanga dziri kunetsedza. Saka nyaya iri panapa yakubva nekuna gweta rinomiririra magweta kana ndichiti gweta rinomirira magweta ndiri kuti chii? Ndikutaura zvegweta raadvocate Nelson Chamisa. Chamisa already he is a lawyer, asi ane rimwe lawyer rinomumiririra. Ndosaka ndati gweta rinomiririra mamwe magweta, especially kana papa nyaya dzematongerwo enyika ipapapa tiri kuti Thabani Mpofu is the man. Saka Thabani Mpofu futi, big up Thabani Mpofu wherever you are, nemamwe malawyer ese. Chinhu chese chinonzi lawyer kumana, we respect you so much guys, nemabasa amunenge muchibata kwese kwese kwamuri ikoko. Vanhu vazhinji vanotaura zvinhu zvakasiyana siyana pamusoro pemaloya kuti maloya ndo mbavha because even pakanzi pabuda nyaya hombe dzakaita sedzidzi ndo anotanga kumhanya obva anopuwa kati yake kuti abva avharidzira nyaya yacho. Nyaya hombe iri panapa Rutendo anga abvo ndo rakati pane masanctions anga ari kurambidzwa kuti anga achipusha nyaya dzemasanctions iwayo achitumwa nani naTagwirei, ndo nyaya iripo. So masanctions iwayo masanctions enyika nemasanctions aripo akabata kana akadzvanya President Emerson Mnangagwa naamai Mnangagwa, ndo nyaya hombe yanga iri kupisa panapa. Saka mukomana uyu nekuita izvozvo kwaazoita ndo nyaya yazogarirwa pasi nemagweta ikaongororwa kuti inotori mhosva hurusa yekuti anokwanisa kunge achinofira mujeri zveupenyu hwake hwese. Paasvika izvezvo unopedzisira upenyu hwese amujeri. Imagine kuti uchangobva kuita biggest wedding in Zimbabwe, biggest wedding ever, ubva uzongonzi zvinhu zvacho zvazongonoperera kuti wakunogara nemabhanditi kujeri. Panonakidza ndokutaurira unoona ndoponoona nyika yese inchinjoy papa. So without wasting much of your time, regatipinde. Rutendo alleges that Kuda Tagwirei interfered with efforts to procure the removal of sanctions on Mnangagwa and his wife. If that claim is true, then the treachery involved would be extraordinary, especially given that Tagwirei is a Mnangagwa boy. I cannot say where the truth lies in these allegations. ZANU-PF people are evil. ZANU-PF people lie. ZANU-PF people are disloyal and lack probability. Any time is possible. What I can say with certainty is what the law requires. If Rutendo is lying, then he has defamed Tagwirei in a manner that cannot be brushed aside. It's not political talk but malicious slander. He must be held to account and can be sued in our courts even if he is not in the country. If, however, he is telling the truth, then Tagwirei's conduct is assuredly treasonous, laying aside for once the small matter of it being in breach of the Patriotic Act. Either way, the law must take its course and it must do so against whoever is guilty. This cannot be business as usual. If Rutendo is wrong, Tagwirei must move decisively to clear his name. He has no option. If Tagwirei is in the wrong, then the alleged commission of treason is not something to be waved away. Zimbabweans would have every right to demand criminal accountability. Makunyiwe, that's advocate Thabani Mpofu zvavari kubuda vachitaura ende ndikufarira. Ndosaka ndikuti komanaka munhu wese iyo kana ndikuti ukaona mukana ita kuti mwana wako atombetawo lawyer pane vana vako. Ndikutaura kune vana vane vana vakawanda, ndikutaura kune vana shoma. Kana une vana hobo, take that opportunity to mwana wako one of vana vako ambetawo lawyer angopfura niko muchadzidza zvakawanda, muchanakidzwa moitawo gweta remumhuri. One day you will thank me. Always remember my words. Muchazondirangarira nyaya idzodzidzi in your next life
kuti panga pane chimwe chimupana chaitaura nyaya idzi zichiita kuti kana zvichitoita uchitokwanisa kuti mwana wako ambowana mukana aite lawyer. Nyaya iri yapachena iyi. Tagwirei ari kunzi zvinhu zvataurika izvi accusations abuda from rutendo aya kana achinge ari yechokwadi, mukomana uyu akutofesa ake treason, asi kana zviri zvekunyepa ngaasuwe rutendo. Ende zvikunzi uri kunze kwenyika hazvina basa unokwanisa kusuwa uri ikoko. You know, I don't know how many times ndichiudza vanhu chiti don't worry about kuti munhu hanzi ari kwakati wherever you are, kwese vanokusuwa ende zvobva zvatodhakwa uri ikoko. Ende hapana kana chavanotombotya kana zvatonetsa futi vanotokudza kuti parotoda extradition, dzoka kumba titaurirane. Ndosaka uchiona kune mani ndakaita sana inonzi Interpol, ndo basa ravo ana Interpol rekuti vanoti aiwa iwo shamari nyaya yako iri uko yakura saka yakuda kuti itese inge chigarwa pasi. But let's talk about the issue of treason, because a lot of you guys will be like but yo tazvo kuti anzi kune treason yacho chimbori chi ndozviziva right. Tiri kuti chi panapa nyaya iri panapa mapenalties treason muZimbabwe akamira akadai so: a person convicted of treason can face life imprisonment or another very lengthy prison sentence depending on the circumstances and the applicable law at the time of convictions. Zimbabwe abolished the death penalty for ordinary criminal offenses in 2024, so it is no longer the standard punishment for treason. Saka kureva kuti dai panga pasina kubviswa mutemo uya wakazosainwa navamunangagwa uchinzi zvekuti vanhu vazogurwa musoro vachita sei ngazvichimiswa, dai Tagwirei kana azokwanisa kusungirwa nyaya iyoyi yataurwa yaonekwa pachokwadi kuti zvechokwadi akazviita zvinhu izvi, angadai ari kunosangana nemutongo wekunogurwa musoro. Muri kupabata nyaya yacho, but iko zvinezvo right. Zvambo ngatiti zvabviswa iye wacho ari kunzi he is Mnangagwa's boy. Why tichiti he is Mnangagwa's boy? Maybe wo pamwe vanhu vanogona kungoregererana vanongonzi it's okay hapana kana nyaya yacho, but nyika yese manje inozoti saka iwo kuti taura kuti iwo ongowa kuti masanctions asabviswe iwo kuti tirambe tichitamburerewo. Saka kureva kuti chero akasasungiswa nevavacho vari kunzi he is Mnangagwa's boy, kureva kuti nyika yese yakudhimandawo kuti mukomana ngaapinde hake mukati. Muri kupabata nyaya yacho. So a lot of people have been asking saka anenge achinzi he is Mnangagwa's boy pakuti say it was there zvirimo marecords ekuti pakataurwa nyaya ende zvakabuda through chi ndofarira pese panonetsana vanhu especially kuZANU-PF unobva wanzwa nyaya dzimwe dzemanga musingazive unonzwa dzakubudikira painzi Tagwirei ndiye akasponsor 2017 Operation Restore Legacy yaisu taingoededza tichingoti ku vamwe maededza muchiti coup whatever zvamungangoita chikuru kungoziva kuti ndiyo iyo yacho yakaitika iyo. Anditi ari kunzi ndiye akasponsor fuel, akasponsor futi nemamwe maresources aidiwa ipapo kuti chinhu chikwanise kunge chichibudirira, because hurumende yava Mugabe yanga yakatoita kutoomera kana kuti kuomerwa, I don't know kuti tinoisa paside papi, plus zvinhu zvinotyisa kuti udedzere type yemaresources akadaro chiti ndipei unonge wafunga pakuru ende unonge wakutyisa. But because this guy ndiye akakwanisa kuita se kubuditsa achisponsor maresources iwayo. Muri kubata nyaya yacho. Saka that's why achinzi he is Mnangagwa's boy, kureva kuti vakabvira kare vachiita zvinhu zvavo vese. Even nameno in business hatizoziva hatitambe navo, asi ivo obvious vanenge vane pavanotamba vite vese mubusiness. Saka ndiri kunetsekana panapa manje kuti alright toti alright pamwe iskillful here, because chinonetsera zvinhu izvi zviri pa2 munoona ngoti saka iye ngada iso because uyu ndiye azobudikira nhasi aregedza kupuwa mari yake. Ndandirumbotaura nchiudza vanhu vakawanda kuti musamhanyire kungoti saka azodedzwa akanzi adisi apuwe mota ataisei, munoshamisika rimwe zuva ndachona umwe apfana anga akatoya muno hazvimbonide kudidi tovatangomubata tomusunga ndikati vasiyana nevanhu vamunodherera muchiti because wanga wakapfeka t-shirt ye-CCC kana kuti wakapfeka t-shirt ye-MDC saka toda kusunga, toda kurova, toda kuita sei, toda kudidi. Vakasiyana zvimwe zvine malevels evamwe even kana kuti avarombo munenge muchidzvanyirira muchidherera. Vakomana ava vanoziva. Ukaona une phone number let me tell you this, ukaona une access ye-phone number yevanhu vakaita sana Tagwirei nanani hatichatokuexpect kuti murombo zvekudaro. Ukatoona une that phone number achikwanisa kutokupa mandate otokupa dhiri kuti iwo chienda unodai hatichatomboexpect kuti iwo pachako vanhu palevel rako ungashaya mari yekunzora kuti uda kuzowana lawyer richazomirira richazodidi pane nyaya idzodzidzi. Kunenge kwakuwesta nguva. Ndakaudza vanhu ndikati wakomana dzika mai chaita kuti uyu apuwe mota natungwarira musi kuchiziva kuti chii pamwe atumwa
kunzi chienda unonyararidza mukomana ona akubudisa dzimwe nyaya cause uyu since we ari mnangagwa's boy. Do you think kuti Tagwirei wacho angangoitawo futi madhiri ake nechinyararire here pasina kuningirikina kana asingaite madhiri aya ega zvemusoro wake? Alright, let's say ari kuita zvemusoro wake, saka kuda kuti Tagwirei akufanira unopuwa mutongo wekugurwa musoro uya, asi musoro haichagurwe kuZimbabwe. Pakufanira kuita sei? Tagwirei anzi anenge akufanirwa kuenda kunogarako kujeri kwacho zvamuchose. Ndo maperero anozoita mutongo wacho kana ichinge yazonyatsoonekwa yaongororwa kuti zvichokwadi mhosva. But ukanzwa gweta ratotaura vakomana ava vanogara kukoti, isu hatigari tiri kumakotsi. Isu hatiswere tiri kumakotsi, we don't even know kuti vanenge vachipinda neipi vachibuda neipi. Asi pasvika nyaya iyi hama dzangu ndo patoda tizivisane kuti mukomana uyu kana uri ngora chizviita iwewe uri munhu weopposition, chizviita iwewe uri munhu wecertain political party isiri ZANU-PF, tione kuti zvinoperera kupi. Just try it wozoya utiudza kuti zvako zvakazopera sei. But inini maonero andiri kuzviita panapa ihondo chaiyo, ndo mamiriro acho muri yeZimbabwe paita nyaya yacho yatati aiwa regedza tibva tangoonesana kuti muri yeZimbabwe musazoshamisike mukaona mumwe akusumudzwa nebhande isedha akagara pane vanhu kana kuti ane pai gore rengangu racho. Ndo ngangu yatangoti tingozivisana. Kana machinge makateerera channel ine kubva kudhara, ndo Kulian TV yacho patinokupai nhau dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika nekuzivisana nekuvhurana brain kuti tiratidzane zvematongerwo enyika kuti dziri kutongwa sei nyika dzacho. And I always tell you guys kuti inini zvangu handina maziso emweya ekuti tingaona zviri kuitika mune mapolitics, but tine maziso epolitics. Handisi munhu wekuti ndinoya ndokuudza zvichiprofita chendisingazive, ndinoya ndokuudzai nezvepolitics dzatinenge tichiziva. Kana uchingosvika pana first time yako, gara walike, gara wasubscribe, wofollow this channel, toramba tichipanana nyaya dzacho kusvika nekusingaperepere. Zvamanje manje tiri kuti chi have a good day. Kulian TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamisika, Kulian TV haichatsika, saka subscribe wozolaika, nechawana zvese pana chichazosha. Everybody say Kulian, yeah. Information is brilliant, yeah. Everybody say Kulian.